nokuda kweshoko ravo ravakarayira ivo kuti riparidzirwe vanhu vose. Ameni. Amen. Nokubva ratoparidzirwa zvisikwa zvose pasi pekudenga sezvinotaura muapostora Paul mutsamba yakanyorera kereke yanga iri paKorose, achiti ivhangeri iyi yakaparidzirwa zvisikwa zvose pasi pedenga. Amen. Amen. Saka anenge anzwa ivhangeri iyoyo akaitenda, Mwari vakataura kuti achaponeswa. Yes. Asi anenge asina kuitenda, Mwarizve ndo vakataura kuti achatongwa. Saka isusu hatitaure zvedu, tinongotaura zvakataurwa naMwari. Zvova kuvanhu kuti vazvigamuchire kana kuti vazvirambe. Asi Pauro achinyora kuvaTesaronika vekutanga chapter number 4 verse 7 akanyora achiti, nokuti Mwari haana kutidanira tsvina asi wakatidanira muutsvene. Naizvozvo anoramba izvi haarambe munhu, asi anoramba Mwari anokupai mweya wake iwo mutsvene. Amen. Amen. Saka hazvisina dambudziko rakanyanya kuti kana uchinge waramba shoko iri, unogona kufunga kuti ndadzirambira zvatichitaura zvoda kuti afanika zvoziva sereka kamba ndadzirambira. Aiwa, hauna kudzirambira, warambira Mwari. Namapostora Pauro achinyora kuna Timoti, achingonyora mashoko akambe ataurwa naShe Jesu. She Jesu vanga vataura vachiti, anondinyara pamberi pevanhu, neni ndichamunyarawo pamberi paBaba vangu. Amen. Amen. Mashoko iwayo anga asina kutangira ipapo, anga ambotaurwa nemuprofita Hosea chapter 4 verse number 6 paakataura achiti, vanhu vangu vaparadzwa nekushayiwa zivo. Ndobva aenda pamberi kuti zvawaramba zivo, ini ndichakurambawo iwe nevana vako. Amen. Amen. Jesu nobva auya nobva ati, anondinyara pakati pamberi pevanhu, ini ndichamunyarawo pamberi paBaba vangu. Pauro nobva adzokorora mashoko iwayo kuna Timoti achiti, kana isu tikamuramba iye achatirambawo. Yes. Haleluya. Amen. Kana isu tikasatendeka iye anoramba akatendeka, nokuti haangazvirambi iye. Yes. Nona mashoko acho akatanga kumuprofita, ndobva auya kunaShe, ndobva auya kuna Pauro, vachingotaura zvinhu zvanga zvakanyorwa. Amen. Amen. Saka ndo mashoko aMwari anototi kana vanhu vakaagamuchira vanotowana ruponeso, asi vakaaramba vanotongwa. Amen. Amen. Akataura izvozvo handizini, ini ndiringotaura zvakataurwa, nokuti muparidzi akati hakuna chinhu chitsva pasi pedenga. Amen. Amen. Zvakamboitwa ndo zvinongoitwa nhasi, kuda kuti zvakambotaurwa ndo zvinongotaurwa rini? Nhasi. Saka vaparidzi vese kana voparidza vanongoparidza zvakamboparidzwa, hakusina zvinyowani zvichaparidzwa pasi pedenga iye zvese, nokuti hakuna chinhu zvinyowani. Amen. Amen. Saka shoko rakanga riripo kubva pakutanga ndiro riripo nhasi, uye ndiyo chavapo kusvika nekusingaperi. Saka ndiro rakamboparidzwa pakutanga. Amen. Amen. Ndo riri kuparidzwa nhasi,
ndo richararamisa vanhu nekusingaperi. Haleluya, Amen. Chapter 7 verse ya, is it verse ya 21? Amen. Amen. Shanoti havazi vose vanoti kwandiri ishe ishe vachapinda musho wekudenga, asi uyo unoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Amen. Amen. Saka nyaya yapo yayekuti kana Ishe vataura mashoko iwayo, isusu tinofanira kuziva kuti chinotiwanisa usho hwekudenga kuita kuda kwababa. Saka haugoni kuita kuda kwababa kana usina kukuziviswa. Ndosaka pane rumwe rugwaro Ishe vanoti mwana hagone kuita chinhu chaasina kuona baba vake vachiita. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka kuti tizogara nhaka yeupenyu husingaperi tinofanira kuita kuda kwababa. Saka kuda kwababa ndekupi? Haleluya. Amen. Anotaura mubhuku yaJoni achiti kuda kwaMwari ndiko kuti ani nani anotarira mwanakomana womunhu nekutenda kwaari arege kufa, Yes. asi ave neupenyu husingaperi. Haleluya. Amen. Saka ndokunonzi kuda kwaMwari kuti vanhu vatende kuna Jesu. That's the will of God. Amen. Amen. Saka kana uchida kugara nhaka youpenyu husingaperi, ita kuda kwaMwari. Haleluya. Amen. Kuda kwaMwari ndokuti utende kuna Jesu Kristu. Kutenda kunouya nekunzwa, nekunzwa kunouya neshoko raMwari. Yes. Shoko raMwari rinouya nemuparidzi, muparidzi anotumwa naMwari. Sezvazvakanyorwa zvichinzi dzakanaka sei tsoka dzavanouya nemashoko emufaro. Yes. Ezvinhu zvakanaka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka shoko rinotouya nemuparidzi, muparidzi woparidza kana atumwa, iwe urinzwa wotenda. Kutenda ikoko kunouya nekunzwa shoko raMwari ndo kunoita kuti munhu aruramiswe. Kururama ikoko kunouya nenzira yekutenda, ndiko kururama kunobva kuna Mwari. Hey. Haleluya. Amen. Saka pakaita kumwe kururama kunouya neimwe nzira isiri yekutenda shoko, kururama ikoko hakubve kuna Mwari. Kururama hako asi hakubve kunani? Kuna Mwari. Saka Pauro achitoburitsa pachena nyaya iyo yaitaurwa iyi, akatozoiburitsa pachena achiti nokuti hakune nyama inoruramiswa nemurayiro pasi pedenga. Kuda kuti inzwai. Amen. Amen. Murayiro unotoone kururama kwawo kwauinako, asi Pauro akati kururama ikoko kunobva pamurayiro ikoko hakubve kuna Mwari. But murayiro wacho unonzi ndewani mani? Ndewamwari. Amen. Amen. Mwari achitaura kuna muprofita Ezekiel. Amen. Amen. Anotaura achiti vanhu ava vaIsraeri ndakavapa mirayiro yakanga isingagone kuvaponesa. Nzwa zvakanaka. Mwari achitoziva kuti mirayiro iyi haiponesi vanhu kwakuvapa ure. Saka ndosaka makuzwaona Pauro akududzira mashoko aMwari iwayo akataurwa naEzekiel kuti hakuna nyama inoruramiswa nemurayiro pasi pedenga. Kuda kuti hakuna nyama inoponeswa nemurayiro, nokuti murayiro wakanga usingagone kururamisa vanhu pawakapuwa naMwari uya. Mwari aitoziva kuti havarurame nemurayiro wana. Saka Pauro anozoti murayiro waive nepurpose yei? Wakanga uri muperekedzi wedu kutiisa kuna Kristu kuti tiruramiswe nekutenda. Yes. Ndo chete chainge chikonzero chakapirwa vanhu murayiro vaIsraeri, kuti uvaperekedze kuvasvitsa kuna Kristu kuti varuramiswe nekudii? Nekutenda. Pauro anobva ati zvino kutenda zvakwakazosvika hatisisiri pasi pemuperekedzi. Muperekedzi ndiani? Murayiro. Saka Pauro akuti hatisisiri pasi pemurayiro. Zvino kana ati murayiro manje hatichasepareta kuti kune ceremonial, kune supreme, kune yakazodai, angoti murayiro. Saka murayiro wese murayiro.
hakuna nyama inoruramiswa nemurayiro pasi pedenga, kureva kuti hakuna munhu anoruramiswa nekuchengeta sabata. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka Jesu achiuya aitoziva kuti murayiro wakapiwa vanhu wandakapa vanhu uyu haugoni kuvaponesa. Anoti right, panapa taakuita zvesungano itsva. Amen. Amen. Sungano itsva iri kutaurwa naJesu. Amen. Amen. Yakanga yambotaurwa naJeremia achiti tarirai mazuva anouya, ndo zvinotaura Jehovha, andichaita sungano itsva nemba yaJudha uye neimba yaIsraeri. Asi sungano yandichaita nemba yaJudha nemba yaIsraeri, ini Jehovha, itsva yacho iyo haifanani nesungano yandakaita nemadzibaba evanhu ivava panguva yandakavabata ruoko ndikavaburitsa munyika yeIjipita. Vakaputsa sungano yangu iyo, kunyange ini ndakanga ndiri murume kwavari. Amen. Amen. Obva ati hei sungano yandichaita nevana vaIsraeri nevana vaJudha inosiyana neyandakaita nemadzibaba avo. Obva ati ndichanyora mirayiro yangu pamwoyo yavo, kureva kuti sungano yemadzibaba mirayiro yakanga yanyorwa pamahwendefa emabwe. Amen. Amen. Kureva kuti mirayiro pasungano yemadzibaba yanga iri kunze, iri without, iri outside vanhu. But sungano itsva manje murayiro waakunyorwa mukati, waakunyorwa pamwoyo. Hallelujah. Amen. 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 Saka murayiro unonyorwa pamwoyo ndeupi? Amen. Amen. Unonzwa shoko raMwari roti, nokuti rudo rwaMwari rwakadururwa mumwoyo medu nemweya mutsvene watakapiwa. Saka kana rudo rwaMwari rwadururwa mumwoyo medu nemweya mutsvene watakapiwa, Jesu tindokusiyirai murayiro mumwe mutsva wekuti kudii? Wekuti mudanane. Unodanei? Ida muhama yako nemwoyo wako wese. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Rudo ngarurege kuva nekunyengera. Amen. Amen. Asi mudanane kwazvo nemwoyo wese. Saka ndo murayiro mumwe wanyorwa pai? Pamwoyo. Ilove. Ishe Jesu achibvunzwa nerimwe gweta, lawyer, advocate. Lawyer munhu akadzidzira murayiro. Anomaziva? Yes. A lawyer munhu akastada law. Saka murume akabvunza Ishe Jesu anga akastada chii? Law. Ndobva abvunza Jesu achiti, nhai mudzidzisi, what is the greatest commandment? Or what is the greatest law? Amen. Amen. Ndobva Ishe Jesu vapindura sekunge vakanganwa kuti kune murayiro unoti usava nomumwe mwari kunze kwangu, usazviitira zvifananidzo, chengetedza zuva reSabata. Akaita kunge hazvikanganwa izvozvo. Murayiro mukuru pamurayiro ndeupi? Ishe Jesu vakapindura vachiti, ida Ishe Mwari wako. Inzwa mashoko acho. MuOld Testament Mose anga akanyora achiti ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose. Exodus chapter 20 na Deuteronomy chapter 5. Kwakanzi ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wese. Jesu akubvunzwa murayiro mukuru anoti ida Ishe Mwari wako nemwoyo wako wese. Sakura kuti ainzi Jehovha uku naMozisi kuna Deuteronomy nekuna Exodus, ndiye ari kunzi naJesu Ishe pana. Amen. Amen. Saka kuti Jesu haasi kutaura zvisina kunyorwa, ari kutaura Deuteronomy na Exodus kuti ida Ishe Mwari wako nemwoyo wako wese. Hallelujah. Amen. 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 Zvino nyaya inenge yayekuti mukanzi idai Ishe kana kuti idai Mwari nemwoyo wenyu wese, munomuda sei? Rimwe shoko rinoti hakuna munhu akatongoona Mwari. Rimwe rototi iwe ungada seiko Mwari usina kuona? Iwe uchivenga hama yako yaunoona.
asi shoko rimwe rati da Mwari iro roti ungamudesei iwe usina kumbomona. Ndosaka vanhu vakazoti bhaibheri rinozvipikisa. Matauriro aya kai anenge ekuzvipikisa. Haleluya, amen. Saka Jesu akati dai Mwari wako nemwoyo wako wese. Paulo haasi inyaya yakadaro. Amen. Haleluya, amen. Anouya onyora mashoko ekuti nokuti munhu anotenda nemwoyo. Saka kutenda nemwoyo ndokwainzi idai Mwari wako nemwoyo wako wese. Filipi anobvunzwa neEtiopia inaki. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Anonzi imvurai waparidza Jesu iwo asi mvurai. Chii chingaita kuti ndirege kufa? Chii chingaita kuti ndirege kubhabhatidzwa? Kureva kuti rugwaro rwati Filipi akasvika muranda achiverenga bhuku yaIsaya. Ndo yaaiverenga. Amen. Amen. Ndokubva Filipi abvunza murume kuti unonzwisisa here zvauri kuverenga? Iwoyo mubvunzo unofanira kugara uchibvunzwa vanhu every day. Nai varume, munonzwisisa here bhaibheri ramunoverenga kumba riya? Amen. Amen. Unonzwisisa here zvauri kuverenga izvi? Paaiverenga pakanga pakanyorwa kunze akaramba anyerere sehwai. Sehwai inyerere pamberi pemuleuri wayo, haana kushamisa muromo wake. Amen. Amen. Umambo hwake hwakabviswa. Haleluya. Amen. Zvikanzi nemuranda wakandasa Ethiopia inaki. Iwe zvawandibvunza undonzwisisa here waita zvakanaka? Ndinganzwisise kana mumwe asingandidudzire. Iye akati ndingagona seiko kunzwisisa kana mumwe asingandidudziri. Akakumbira zvikuru kuna Filipo kuti atokumbira kuna Filipo kuti akwire pacharioti akanga akagara. Yes. Zvino paakanga achirava rugwaro paiti pakanga pachirabwa nemuEtiopia inaki panga pakanyorwa kuti wakaiswa pakubayiwa segwai. Akaiswa pakubayiwa segwai. Segwai rinyerere pamberi pemuleuri waro. Saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Pakuzvidzwa kwake kwaakaitwa, kutonga kwake kwakabviswa. Ndianiko acharondedzera rudzi rwemurume? Genealogy yake inorondedzerwa nani? Amen. Amen. Kureva kuti uyo haana genealogy. Saka zviya zvokuti mwanakomana waDhavhidhi zviya zvoda kutonzwiswa kuti zvaaitirwei, nokuti haasi waDhavhidhi, haana genealogy. Amen. Amen. Haleluya. Inzwanzi pfuura mberi. Akati kwira ugare pangoro, nokuti upenyu hwake unobviswa panyika. Izwa, ndiye munhu ari kutaurwa uko. Amen. Amen. Achinzi naJobhu, munhu akaberekwa nemukadzi ane mazuva mashoma panyika ekurarama, azere nenhamo nekudi ndiye ari kunzoona Isaya upenyu hwake hunobviswa panyika. Anorarama nguva duku. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yes. Muranda akapindura Filipo akati. Muranda ndobva apindura Filipo akati, ndinokumbira kwauri. Ndakukumbira kwauri nekuti handinganzwisisa kana kusina mwana unodidzira. Saka ndokumbira kwauri undiudze kuti muprofita unoreva Isaya aireva aniko paaitaura izvi? Unoreva iye amene? Aizvireva iye amene here kana mumwe? Kana kuti aireva mumwe munhu? Inzwa zvakanaka. Amen. Amen. Aya mashoko iwaya atobvunzwa anoreva kuti muprofita kana akataura haazvireve iye. Saka zvinoreva kuti kunyange naDhavhidhi akataura haazvireve iye. Aizvireva iye here muprofita? Inzwa murumo. Ipapo Filipo akashamisa muromo wake. Filipi ndobva avhura muromo akatanga parugwaro rwaIsaya chapter number 53. Akamuparidzira Jesu. Haana kuparidza dzimba nesuccess ipo pa. Isaya haana kuparidza success.
pana Isaiah Filipi anakuparidza success pana Isaiah akaparidza Jesu. Saka zvinoreva kuti iwewe nhasi kana ani zvake achaverenga bhuku yaIsaiah anofanira kuparidza Jesu, nokuti Isaiah anotaura nezvani? NezvaJesu. Asina basa kutoverenga chapter 1, asina basa kutoverenga chapter 56, ari kutaura nezvaJesu. Amen. Saka zvoreva kuti kunyange ukaverenga Jeremiah chapter 1 haataure nezvake, anotaura nezvaJesu. Amen. Haleluya. Unonzwa mamwe mashoko anoreva Jesu achiudzwa Jeremiah, achinzi Jeremiah, iwewe ndakakuziva ndisati ndakuumba mudumbu ramai vako. Amen. Ndikakuita mutsvene. Haleluya. Ndikakuita muprofita ndisati ndakuumba mudumbu rani? Ramai vako. Ndakakuziva. Ndiani akazikanwa asati aumbwa mudumbu ramai vake? Amen. Ndiye unonzwa kutaurwa naPauro kuti iye Jesu akazikanwa kare nguva zisati dzavapo, asi akazoratidzwa mazuva ano ekupedzisira. Amen. Saka painzi Jeremiah ndakakuziva ndisati ndakuumba airehwa ndiKristu paya, asati aumbwa mudumbu raMary Kristu anga aripo. Haleluya. Yes. 36. Yeah. Zvino wakati vachifamba munzira achiparidza Jesu kubva parugwaro irworwo, vakasvika pane mvura. Ndobva vasvika pane mvura. Inzwa nyaya yaJesu kana yaparidzwa haipesani nemvura. Ukaona paita Jesu aparidzwa pakasiyiwa mvura, haasi Jesu aparidzwa. Amen. Uye aparidzwa Jesu hanzi akamuparidzira Jesu, but vasvika pane mvura aparidzwa Jesu. Amen. Akati kuti muranda akati hei mvura, chinyiko chingandidzivise ndirege kubhabhatidzwa. Kuda kuti Filipi paakaparidza Jesu haana kusiya baptism. Saka iwewe nhasi kana ukaparidzwa Jesu pasingazotaurwe nyaya yebaptism, chitoziva kuti Jesu waparidzwa haziye. Amen. Chii chinoita kuti ndirege kubhabhatidzwa? Filipo akati, izwa condition yekubhabhatidzwa kwako iyi: kana uchitenda nomwoyo wako wose. Zvingaita. Izwa, baptism inobva pakutenda kwako iwewe nemwoyo wako wese. Panoda vanotenda nemwoyo wese. Ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wese. Saka yadudzirwa nyaya kwainzi kuda Mwari nemwoyo wese. Amen. Kwaive kutenda nemwoyo wako wese. Haleluya. Amen. Saka Paulo anoti munhu anotenda nemwoyo ndokururamiswa, opupura nemuromo. Amen. Saka uyo anzi kana uchitenda nemwoyo wako wese, chimunzwa akupupura manje. Yes. Number 37. Yeah. Filipo akati, kana uchitenda nemwoyo wako wose, zvingaitwa ungabhabhatidzwa. Akapindura akati, tobva muranda apupura nemuromo wake, ndinotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Atenda nemwoyo wese tobva apupura nemuromo. Akanzi here waponeswa chiendawo. Ngataure shoko raMwari. Amen. Nokuti wafundiswa kuti munhu anotenda nemwoyo opupura nemuromo atoponeswa, atova right. Ndizvo here? Uye akamutenda here waponeswa, watoo right. Rekatimbozwa. Number 38. Yeah. Akarayira kuti ngoro imire. Tobva arayira kuti ngoro imire. Vakaburukira vose mumvura. Atenda nemwoyo nobva apupura nemuromo, kwakuburukira vose mumvura. Iye Filipi nemuranda akamubhabhatiza. Saka baptism unoburukirwa newe mumvura. Saka hatina baptism inoiswa mvura mukapu kana kuti mutisha. Yes. Iriko iyoyo asi haisi yaKristu. Kana wakaitwa usoro yavo iya yekunyika wachigunwa uchinzeva wanzi wabhabhatidzwa, unoburukirwa newe mumvura. Amen. Jesu achiuya kuna John kudai
anosvika kuti ndibhabhatidze. Saka naizvona aise hazviiti zvemi. Mouya kwandiri sei kuti ndikubhabhatidze? Ini ndinofanira kutodini? Kutondibhabhatidza. Saka ndozviziva izvozvo. Amen. Amen. Ngatizviite undibhabhatidze kuti tizadzise kururama kwese. Saka righteousness yose is fulfilled in baptism. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nekuti muri kunzi bhabhatidzwa kuti usukwe zvii. Ndopari kuitwa righteousness baba. Amen. Amen. Akaurira John kuti ndibhabhatidze tizadzise kururama. John kwakupinda naJesu mumvura. Amen. Amen. Ndobva mubhabhatidza mumvura. Amene iyi baptism inotorwa. Inoti vamwe vakupinda nepasi pemureza. Wonzi vabhabhatidzwa. Jesu akapinda mvura. Uyu muranda apurukira mumvura akamubhabhatidza. Amen. Amen. Izwa nyaya yecheri baba. Jesu paakabhabhatidzwa mumvura ndopakazoburuka mweya mutsvene after atobuda mvura. Haleluya. Amen. Saka hakuna munhu anotanga anogamuchira mweya mutsvene asati abhabhatidzwa. Ndochikonzero chakaita kuti Mwari vatume Johani kunobhabhatidza vaIsraeri. Aiziva kuti vapostori vachazogamuchira mweya mutsvene. Saka vanofanira kugamuchira mweya mutsvene vabhabhatidzwa. Haleluya. Amen. Uyu unorova vanhu vari mugomo uyu vasina kubhabhatidzwa. Uyo mweya iwoya mweya asi wasiyana neuyu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka unotobhabhatidzwa kudai kuti uregerewe zvivi wozopiwa chipiwa chemweya mutsvene. Firipi iyoyo akazoburukira Samaria ndokuparidzira vanhu ndokutenda ndokuvabhabhatidza. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Muzita raJesu Kristu. Vapostori vakanga vasara paJerusarema paya pakaitika persecution yakazosa Firipi kuSamaria. Vakati vanzwa kuti vaSamaria vatenda shoko vabhabhatidzwa. Ndobva vati Peter naJohn endai ikoko. Amen. Amen. Peter naJohn ndokuenda ikoko ndokunonyengeterera vanhu vakanga vabhabhatidzwa naFiripi. Ndobva vavanyengeterera ndobva vapedza ndobva vaisa maoko pamusoro pavo ndobva vagamuchira mweya mutsvene. Ndomagamuchirwa ava kudai avakuitwa. Unotenda shoko wobhabhatidzwa woiswa maoko pamusoro nevanawo mweya wacho vakatendawo vakabhabhatidzwa. Amen. Amen. Ndokuti wozogamuchira chi? Amen. Mweya mutsvene. Takazozviona pana chapter 19 futi yemabasa iyi chapter 8. Pauro asvika paEfeso ndobva vaona vadzidzi vakanga vachinamata Mwari. Amen. Amen. Ndobva vabvunza kuti makagamuchira mweya mutsvene here pakutenda kwenyu? Vakati asi vambunzwa kuti mweya mutsvene uri kwei? Zvikanzi okay, makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwupi? Zvikanzi rwaJohani. Zvikanzi saka ndo pane nyaya. Amen. Amen. Johani aibhabhatidza nerubhabhatidzo rwokutendeuka achiudza vanhu kuti vatende kune iye aizouya shure kwake, iye Jesu. Hanzi vakati vanzwa izvozvo vakazobhabhatidzwa muzita raJesu. Zvino Pauro akati achiisa maoko pamusoro pavo vakagamuchira mweya mutsvene, vakataura nendimi, vakaprofita. Yes. VaJudha ndotonzi vanhu avanga vari vaJudha 12 disciples dzanga dziri baba. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ukaenda kuvahedheni kumba kwaCornelius vagamuchira mweya mutsvene vabhabhatidzwa. Vanzi vakataura nendimi vachirumbidza Mwari. Amen. Amen. VaJudha vakagamuchira mweya mutsvene vanotaura nendimi nekuprofita. VaHedheni vakagamuchira mweya mutsvene vanotaura nendimi nekurumbidza Mwari. Saka Peter paaiti ndo zvakataurwa nemuprofita Joel ichi achienda mazuva okupedzisira ichadurura zvomweya wangu pamusoro penyama yose. Vanasikana venyu nevanakomana venyu vachaprofita. Vainzi vanasikana venyu vanga vari vaJudha. Amen. Amen. Vatana venyu vacharota hope vanga vari vatana vevaJudha. Ndo vairota chi? Hope. Haleluya. Amen. Ndobva Pauro atozotibatsira kwazvo panyaya yevaJudha iyi. Akati uyo ari muJudha chaiye haasi muJudha pakuonekwa sezvaitawo. Yes. Vaitoti kana akunzi mutana anofanira kunge achena musoro sevangu. Onza ndo vatana ndo vanorota. Asi uyo ari muJudha nechomukati ndiye anorumbidzwa naMwari. Saka anoita mutana nechomukati. Hey.
Haleluya. Amen. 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 Saka unogona kuona mukomana akaita seuyu achitorota hope muchechi. Vanhu vasina kudzivisa shoko rakati vatana. Mutana here? Aiwa, mutana pamweya akura. Akatenda kare. Zvokutoti inini baba makachena musoro makatenda nezuro muri mwana mudiki kuna iyeyo. Hey. Haleluya. Amen. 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 Saka shoko raMwari rikaparidzwa nyangodai pakaita sei, nyangodai pakarapwa varwere vakapora. Amen. Amen. Chekupedzisira vanhu vanofanira kuti vatenda vanobhabhatidza. Kunyangodai ukaburitswa dhimoni hazvire kuti waponeswa. Dhimoni nezvivi zvakasiyana. Unogona kuburitswa dhimoni but zvivi unosara uinazvo. Zvivi zvoda kutoregererwa kana wabhabhatidzwa muzita raJesu. Amen. Amen. Saka kune vanhu vakafunga kuti vakadzinga madhimoni vatova right. Handizoba. Haleluya. Amen. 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 Mwari ngavatibatsire nai. Saka shoko rinototendwa. Amen. Amen. Saka kutenda ndokuda Mwari nemwoyo wako wese. Murayiro wechipiri ndokuti idawo kwako sezvaunozvida. Ndobva Jesu ati mirayiro yose navaprofita zvakaunganidzwa pamurayiro iri miviri. Mirayiro iri miviri ndo yakutaurwawo naJohn. Amen. Amen. John anoti kana mwoyo wedu usingatipi mhaka tinako kusatya pamberi paMwari. Uye zvose zvatinokumbira tinopiwa naye nokuti tinochengeta mirayiro yake tichiita zvinomufadza. Amen. Amen. Obva ati ndiwo murayiro wake kuti titende number 1. Saka first commandment is faith in Jesus. Believe in Jesus. Unotenda nei? Nemwoyo. Ndokuda Mwari nemwoyo wako weseko. Amen. Amen. Murayiro wake kuti titende kuna Jesu Kristu. Amen. Amen. Uye kuti tidanane sezvaakatirayira. Second commandment. Saka 10 commandments padzakanyorwa. 4 dziri padombo radzo dzega, 6 dziri padombo radzo dzega. 4 dzaireva kuti munhu anofanira kuda Mwari. Kuda Mwari kudi kutenda kuna Mwari, worega kuva nemumwe Mwari futi waunotenda. Ndo first 4 commandments. Then 6 commandments dzaiva dzeukama hwomunhu nemunhu, hama nehama. Musaite upombwe, musaba, usauraya hama yako, usachiva chinhu chehama yako, kudza baba vako nani? Namai vako. Amen. Amen. Ndo yakonzwizwa naJesu, dananai sezvandakakudai. Pauro unobva anyora kuti kana munhu achida hama yake kuda wazadzisa murayiro. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka zvoda kuti murayiro kana kuti law inoda kutoti Mwari vatibatsire idzidziswe zvakanaka. Nokuti vamwe vakaidzidzisa vakatova ma-teachers of the law but vasingazive zvavanoreva. Nokuti vakati usauraya havazivi kuti vari kuti. Amen. Amen. Haleluya. Amen. John anozotiudza kuti mumwe nemumwe anovenga hama yake muurayi. Saka naJohn adaro zvinoreva kuti iwewe hausati wamboponda munhu kubva uchizvarwa sezvauda kuenda kunofa. Hausati wamboponda zvokuti wagona kundomira pamberi pati inini God is my witness hasana muurayi munhu. Ndakachengeta murayiro kuti usadi usaurayi but wakavenga bradha yako. Shoko rokuti anovenga bradha muurayi. Saka unogona kunge watouraya kudarika akaponda vanhu muna 2008. Chenjerera zvinhu izvozvo. Amen. Amen. Akaponda vanhu kwakuzumba maramba pfungo muna 2008 unomupfuureyo nekuti wakavenga hama. Hey. Saka murayiro unoda kuti Mwari watobatsira vanhu kudai. Wakadzidziswa zvisiri izvo nemabhurueda. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Wakadzidziswa zvinhu izvo nemabhurueda. Vakadzidzisa zvinhu zvisiri izvo. Vakatendesa vanhu zvinhu zvisiri izvo. Pauro akatoti vanoda kuvadzidzisa murayiro asi vasingazivi zvavanoreva kana zvavanosimbisa kuvanhu. Saka vakasimbisa kuti chengeta standard, chengeta mutemo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Avazive kuti sabata zvinorevei.
Panofanira kuti sabata izuva musi weSatati. Sabata zvinoda kuti rest. Saka isusu rest yedu ndiKristu. Ndio matinozorora. Kuzorora pamabasa ezvinhu. Kana taturwa mutoro taregererwa tazorora. Ende zororo racho manje harifaniri kuzopera musi weSunday. Rinofanira kuva zororo forever. Nokuti Mwari paakapedza kusika akazorora forever. Haana kudzokera kunosvika makomo futi. Saka kana wazorora musi weSabata ufanira kudzokera kubasa. Kana riri iro chairo. Kana riri iro chairo Sabata rauzorora ufanira kudzokera kubasa musi weSunday. Hallelujah. Amen. Saka ukana wadzokera kubasa Sunday ndere fake. Sabata rawachengete. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndizvo hatigoni kutaura zvimwe zvinhu ka zvisina kunyorwa kudai. Tikangotaura zvisina kunyorwa chete tatova reve nhema. Saka hatitenderi kuita izvozvo. Hallelujah. Amen. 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 Zvakanaka. Ndivhurirewo 2 Peter chapter number 1. Pane mashoko andodai baba. Peter wechipiri chapter 1. Ubve nayo pavhesi ya 1. Verse number 1. Inzwa maapostoli. Yes. Simon Petro, Simon Peter, muranda nomuapostoli waJesu Kristu, a servant and an apostle of Jesus Christ. kuna vakagoverwa kutenda kumene kwedu. Inzwa vanhu vakanyorwa naPeter. Apa unogona kusara. Uza usiwa. Amen. Amen. Apa unogona kusara. Peter ari kunyorera vanhu vakagoverwa same faith naye. Alright. Okay. Saka kana atodaro, wewe totombobvunza nayo bana. Makagoverwa same faith na Peter here. Ndotanga nini? Muna kutenda kumwe chena Peter? Yeah, avari honesta. Ama ichokwadi amuna. Chekutotanga chinowadza kuti amuna kutenda kumwe chena Peter, chekuti chechi yamunopinda Peter atoiziva. Yakazotangwa muna 1932 Peter amenotanga afarini. Haana kumbopinda chechi iyo, saka hamuna kutenda kumwe chete naye. You are very honest. Saka Mwari ngakubatsirei. Amen inu. Hamuna issue. Amen. Amen. Zvino Peter ati aya mashoko ndiri kuanyorera vakagoverwa kutenda kumwe nekwedu. Saka kuda kuti mashoko aya haazeinyora muri twini. Amena kuti tingataure sei? Amen. Amen. Tingatsvagazve kuti vanhu vafare. Tinoti kana ndikada kutokufadzai ipapo ndotochinja statement. Kuti hainini naPeter muri vamwe chete. Kuita mumwe chete naPeter uri mumugodi. Nekuti ndini chechi yekwamugodi oita mumwe chete naPeter. Ndo yakapindwa naPeter. Nokushoko rekuti Mwari akaisa pakutanga vanhu muchechi akatanga kuisa apostolika. Akaisa mamugodi. Vana Peter ndo makaiswa. Saka nana Peter vasina kusvika mamugodi naMwari kureva kuti mugodi Mwari haatoizivi. Amen. Mashoko acho haanakidza kutaura. Nekuti zvinhu zvaane makore zviri panyika. Vamwe vakapuromotwa mazviri kusvika vava vafundisi vakuru. Vakumira timu mba umwe panza. Saka vanomira timu mba ukaudza mashoko anotanga kuti ndokuparidza kubika kutuka mumwe chechiko. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Chekutanga ndechekuti hakuna anonzi machechi. Kune inonzi chechi. Saka mukaona yamuri kuti chechi yatukwa, kuda kuti haisi, nokuti chechi haitukike. Imunozviziva imi kuti Bharamu akambotumwa naBharaki kuti enda unotuka Israeri. Bharamu akaudza Bharaki kuti as much as you can give me money, my friend, but vanhu vada kundituka havatukike ba.
Amen. Zvino kana vaIsraeri panyama vakatadza kutukika, ko vaIsraeri pamweya vanonzi chechi vakatukira. Saka ukanzwa migodhi yatukika zvoreva kuti haisi chechi. Vakagoverwa kutenda kumwe nekwana Pita. Saka kunotangira pachechi inopindwa. Amen. Toenda pagore rayakatanga, toenda kwayakatangira. Saka yenyu kana yakatangira kuchitoko kuedza Pita haiziva. Amen. Kana yakatanga 1932 Pita haiziva, anga anguri afa kare. But chondinakidza chekuti kufa kwakaita Pita akafa ari muchechi, akatoparidzira zviuru nezviuru zvevanhu zvikapinda muchechi. Mugodhi isipo ikazotangwa 1932 ndobaidza mugodhi chechi yani yaMwari. Chechi yaMwari ndo yakaparidza vanhu vakapinda naPita here, ndeiyi here? Hazvinakidze kunzwa asi zvinobatsira. Haleluya. Amen. Vakagoverwa kutenda kumwe nekwedu kunokosha. Kutenda kwacho hanzi kunokosha. Precious faith. Haisingori faith chete, it's precious faith. Ndo yaiva naPita. Ndosaka Pauro ari kuti rangarirai vatungamiri venyu vaikuparidzira shoko raMwari, mucherechedze kuguma kwokufamba kwavo mugoteera kutenda kwavo. Ndone muine kutenda kumwe chete navo, ndokuti muzoteera kutenda kwanaPita. Saka takaona kuti vanaPita pavakaparidza shoko rikanyorwa, hakuna sangano rakati richinzi iri rafaunda waranga ari Pita akazofa ake pandiye akaritanga. Saka faith iyoyo ndiyofanira kunge uinayo nini. Amen. Haleluya. Faith iyoyo ndiyo inofanira kunge ndinayo ini, ndiyo inofanira kunge ina baba wedu waMwasha. Saka waMwasha vaisafanira kutanga sangano kana vaine faith yatinova naPita. Dairiva vakanga vagamuchira vaisatanga sangano, vaingopinda musangano rakambopindwa naPita iro, nokuti Pita akapinda muchechi akatoparidzira vanhu akapinda muchechi akafa apedza basa. Pauro akapindawo muna iyo. Saka baba vangadai vakapindawo muna ipiyo iyoyo. Zvino iyi inonzi vapostori veAfrica haiziva. Pita haana kupinda vapostori veAfrica. Haleluya. Amen. Saka ukaona wapinda isina kungopindwa nevaruma, ndine henyu mune iki chechi, hatikurambidzei. Uyepo panapa hatisi kuti musapinde chechi dzenyu, pindai, asi nitokuudzai pachena kuti zvese zvamuri kuita izvo is nothing, because zvikunopararira mugehena. Nemabhishopu enyu navaprofita venyu mese naana mai vanouchika vese vari kuenda kugehena. Handisi kuda kukunyepera, nevasondosi vese vari kuenda kugehena. Nokuti hazvisi izvo zvakamboitwa nevakatitangira kutenda. Amen. John mupostori waJesu haana kupinda Johani masoro, haatoizivi, haana kumboita musondosi. Varume hamaka, ndinoziva kuti mashoko aya hanakidze kunzwa, asi inini wacho handina choice yokuti ndokuregera kukuudzai here kana ndodi ndofanira kutongokuudzai weda zvichirwadza zvichibaya pamwoyo, nokuti evhangeri yacho yakatonzi munondo inobaya. Zvino munhu akabayiwa anoita hasha, unofanira kutomubaya zvokubva atofa. Ukamubaya akasara ari mupenyu, unenge wadenaona. Saka varume, Pita ari kunyorera vakagoverwa kutenda kumwe nekwavo vanaPita. Saka ndati kutenda kwaanaPita hakuna kumbosiya panyika paine sangano rakanzi faunda waro kuti Pita. Ndokutenda kwavaenda kweko. Vaitenda kuti chechi faunda wao ndiani? NdiJesu. Amen. Isu totenda kuti yedu vafaunda wedu ndababa kuti tisu. Saka kana tati faunda wedu ndibaba kuti tasiyana naPita naJohn. Nokuti faunda waPita naJohn havasi baba kuti ndiJesu. Hey, nemakuru aiaita here kuenda nekuAmerica. Nema dzakatonzi dzinospread like cancer. Dziri nema kupararira so fast kuti failed fire. Zvinokasika kufamba zvenema. Zvechokwadi zvinonetsa nekuti opona bazokona kutendwa navanhu tu chete. Vazhinji vasaita shoko racho rakanaka zvaro but hapa kuzoti vaguta. Saka kwato otodaro watosara usina kutenda. Tosvika waenda kugehena kudai. Shuwa vakuru vedu vaya havana kuita zvinhu maringe neshoko raMwari. Vaive neshungu kwazvo dzekubatira Mwari, but Pauro anoti havaitendi kuziva.
asi vanoshingairira Mwari. Amen. Amen. Shuwa vakuru vedu ndinovaziva and I accept kuti vakuru kwandiri. Amen. Asi panyaya yekunamata havana kufamba zvakanaka. Zvino nyaya yekunamata manje besides ukuru hwezera rekuzvarwa, nyaya yekunamata ndeine upenyu, ukuru hwezera rekuzvarwa huna basa. Saka netakutaura nezvavo hatita seukuru hwezera, totaura nyaya yekunamata Mwari. Nokuti Pauro anototi kana varivo vanonzi vakuru handina mhaka kuti vanga vakadii. Nokuti havana kundowedzera chinhu pakuparidza kwangu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka pari kudiwa vanhu vane kutenda kumwe chete nana Peter pana. Iwo pano vanhu makanjereni. Ufana kuva nekutenda kumwe chete na Peter. Haleluya. Amen. Zvino inini ndakanzwirwa ngoni. Ndobva ndagamuchira kutenda kwaye nana Peter. Amen. Ndobva ndapinda muchechi yacho. Kwakuto chipo cheuvhangeri nobva chamanifesta. Kwakutomira pana faith kudai. Handitori nachechi inonzi yachambwira iyi. Ukanzwa munhu anti chechi yachambwira ari kumhura Mwari. Ini ndiri muchechi yaKristu. Ndobva ndaitwa muvhangeri muchechi yani. Saka ndikaparidza ndoisa vanhu muchechi yani. Ndopedza basa rangu ndofa. Mumwe wecho utake off. Kana ndakufa inini hapambotsvaga unzi, saka achasara ari mutungamiri ndiani? Mutungamiri ari pokudhara ndiKristu. Saka mukanzwa yakutsvaga unzi kana wafa ndiani achatora indo? Ndeye vanhu.